Ndakutaka baby so nainosi. Kuchandira kumba here. It's South Africa. South Africa. South Africa. Yeah, weather. Weather boss ukuthi. Haimba yakapera iviyo. Zvakaoma. Zvakaoma. Sure. Hi guys, kana uchimboyebva ungoya nevako ndikutaridza imba yakatsva vakaisa igara mwe vedu we. Zvakaoma. Inde afura. Pinda mukati muno tinoona kato. Zvakaoma. Hai, one. Ndio nangu hapa paka undo mukako. Hey. What's fine in profile is almost 1 something views. Yangari chi sitting room. Oh, anga endenge yakura. Anga room egara mumundu. Hey. Hey. Box bag. Hey. Yeah, this is said. Yo. Yangari room futi humo. Aya kula. Imega kurai, haenga kurai mbai. Yo. Hey. Nga kurai mbai. Chakabuda hapana. Hewa chakabuda hapana. Hapana chaibobuda zviti. Oh, yanga iri rumu futi yemumu. Oh, mundu megara landlord umu. That's the 2 rooms. Zvake zvakapitsakatikira. Kasa even partition yakabva yadhinguka yadonha. Hey. Ya moto chongoni strong chaiwo. Tani kuno. Nanga irombe. Nanga irombe. Ibiri pakona kaimba isaka inenge ne yard. Ivume nditule. Iyo yanga iri room futi. Hey, yomo. Laka inopa unonda next door. Una madziro kata kutsemuka mai mwana. Laka unopinda pa next door pe vanhu vedu. Hey. Hanzi moto uri kunzi vari ku zvacho pameno. Kunenge kuri kuita sekunzi moto wakatangira kwa landlord muceiling here because makamboita makonzo kudhara iranga rebox remagetsi kapo. Hey. Ya moto wakaipa. Amoto awiti. Ya wakaipa. Wadi that is sipo boss. Another room futi. Yanga kura imba yanga ni rooms mangani imba. 10 rooms yanga kura. Ende ma big rooms. Saka kuri kunzi before here makamboita makonzo ceiling. Saka kuri fungirwa kuti makonzo pamwe akaruma tambo here vanhu vakasara pakaita sparky yanga toilet. Bathing room. Yevan, ni toilet chakabva yaondomuka mai mwana. This is another toilet and the bathroom. Yanga rimwe toilet ne bathroom futi. Zvayele ndodi. This one is for the tenants. Maintenance. Hey, ona itambo zvakaita kuita kukuyiwa kudliwa mai mwana. Ni moto. Maidi makapinda. Maichira mukati zaidona. Zvaidona. Sasa haizoitika. Izo zokuto pusha mupe. Anoona toita chini. This is another room.
ya sasa nokaya kuzoparadza shuwa iyi ndeimwe rume yanga iri ensutu iyi ichigara umwe munhu yapakaipa ndiyanga iri kicheni ndaiona ndiyanga iri kicheni ngekanaka nje vanhu vanganzi vanga vabuda ndolakira kaitika vanhu vanga vabuda kuenda kumabasa vanga vabuda kuenda mabasa vanhu vaiparara haa vanhu vaifira muno dezvakasikonasaifira muno kana choti ungati ndonongawo chakati hapana unongoya uchingoperegwa wakatarisa pana choti ungati ndononga chakati ende moto chinobvotedzisa wesi nemapuranga nehembe dzevanhu macheka ntoonekwa kuti ngakanaka vedu una madziro ngakaiswa madziro matiles ende kuti kwaitadi kutoidestroya yese hazviiti because structure dzakatsemuka tsemuka dzikadidi kutoidestroya wotanga panyuwa kuto ya nekwaari muridzi anofema vedwe haanofema kuti mwari hey yanga iri hombe imba iyi uri kuiona guys. This house was big. This house was big. Ndo vanhu vataitaura kuti 7 families 8 families dzakatsvirwa nemba kuno kuboxburg pepa vataiti tikuda rubatsiro rokuti vaone kubatsirikana. Ni muri kuona kuti hapana chakabuda, muri kuona anyway zvisinei hazvo ndandauya nevakuru vangu vekuzororo vati vave vachabatsirawo pavachagonawo, so vati vachapindirawo kuti vakwanise kubatsirawo pavanobatsira. So ndine vakuru vangu vezororo panapa vachabatsira vedu imbo hatimbo appreciateiwo vasikana appreciateiwo zororo ndigokuona uchisina zororo uchiti kwa handina polisi vachiitirawo zvakanaka kudai uona usina ningikiri usina kana polisi ndo vatazopindira tinova kutobatsirawo mhuri idzi dziripo idzi kuti dzikwanise ku uyai wenyu mutaure mutsananguro chi chakaitika nyamira zvenyikira kuti ndo vamwe vacho vanga vachigara panapa chii chakaitika. Moto wakatangira parofing pasiling magetsi akaita spark imba ikatanga kuvhira but unfortunately takashaya help fire brigade yakanonoka kusvika kudzamara imba yatsva yese hatina kana chatinacho madocuments everything zvakatsviramo. Mamuripi papa imba ichitsva? Ini ndandiri kubasa. Alright. Saka makazonzwa nani kuti imba yakutsva? Ndakaitwa kufonerwa nemaneighbors because paneighbor pedu apa pane mukoma wangu anogara ipapo, mukadzi wakanga asina kuenda kubasa ndiye akandifonera achiti tete muri kupi kumba kwenyu kuri kutsva. Ndopamakamhanya tadza kubuda because kwandinoshanda ndinoita shokirwa mukati. Alright. Vauya saka vakakwanisa kuti vakontakta vanhu kuti tibatsirewo. Naiye anga asipo, anga ari kubhinoni but so far panga pasitorina help because fire brigade ndo inokwanisa kudzima moto. Saka pamuri kurarama sei, muri kugara sei, muri kudii? Tiri kurarama infact tongoti tiri kurarama nenyasha dzaMwari. Mwari ari kutumira vanhu apo neapo vari kutipo chikafu, vari kutipo hembe kuti tikwanise kuti tiri inside tikwanise kupfeka tione vanhu. Kusaka vamwe vari kupi? Noti mama akawanda kapa vanhu vaigara pana, vamwe vakaenda upi? Vamwe vakatorwa nehama kuti vawane pekuchengetera vanhu pere vanhu vatsvage dzimba dzekuita dzekuloja futi. Utsvaga dzimba dzekuloja usina kana chinhu wotangira papi? Todi because vazhinji tiri kuenda kumabasa tikaregedza kudaro haungarambo uchigara nehama. Hazviiti. Murungu wenyaiwo pakadzidza kuti hakukirwi munhu kana ikatsva muri momodini. Akati rapera she can't understand because last week ndairwara nematonsils ndikamudza kuti ndiri kurwara nematonsils handinakwanisa kuenda kubasa. The following week ndopandakatsvira nemba ndikatumira munin'ina wangu kuti enda unonditaurira kubasa. Ndatsvira nemba foni yese ine nhamba dzake zvakatsvira mukati imomo but she didn't understand. Muchawana kwenyu zviri right. About it. It's fine.
it's okay. Basa ukapinda chasara kubuda ndishosho saka renyu harisi renyu zvekatoita maitozotsviramo makakigwa saka it's okay muchawana kumwe unoona. Saka guys, this is the family. Ndo vamwe one of the families vasara varipo havo pano apa. Si hazvina kumira zvakanaka. Vane murume wavo uyu wavanaye ukuthi vangosarawo vari tuwo kuti vangoenda pachikona pari kungoti vavate vodini hapana uko kuti vaende guys. Ndosaka tiri kuti taida rubatsiro rwokuti vanhu vabatsire. Saka toda kutenda vezororo Pumulani funeral plan vezororo Pumulani vapita come on board kuti tikwanise kubatsirawo hama dzedu idzi dzekumusha kuti vakwanise kuwanawo chikafu, vakwanise kuwanawo zvimwe zvinhu zvokuti vakwanise kushandisa kuti mwedzi wapera vachitangawo kuti vaite dzimba dzavo. Handiti ndopaya pane nchiti joina bhiza riri kuhwina. Anditika joina bhiza riri kuhwina nokuti mamwe makambani zvinongocha zvikafarana. Takangoenda novaudza ngati kwaita incident yakadai ndikatumira mapictures. Anditika vakati munoya rinitinde kunoona. Hanimaona ndobva ndatoitawo an effort yekuti nhasi ndisvike kunoko. Ndobva ndatouya navo kunoko. Hanimaona nevanhu vachiti vatoona. Saka anyway at least they are going to be on board. Mamuzake mbewa yemhoro sevanhu. Ndiva vava. Tiri vedu ndozororo Pumulani tiri pano kuti tione kuti situation yawira vamwe vedu yakamira sei. I'm urging kuti semaZimbabweans ngatibatanei tibatsirewo vamwe vedu tiri vafambi and we need each other. Saka vanokwanisa please ngatibatei SIS MELLY tione kuti tinobatsirika sei. Imagine wabuda makisemi chienda kubasa kuzodzoka kwana mumba makadai. Saka please let's come together Zimbabweans tibatsiranei. True. Thank you so much SIS MELLY. True. Right. Handi muri kuona. Saka please kana uine still tichiri kungoda help if you've got clothes usingapfeki please kana une hembe usingapfeki unogona kundibvunza kuti ndepapi ndinogona kuzopiwa address then unogona kuendawo nadzo wega wonovapa uchionawo uchinosvitsawo mavaona kaisize yakaita sei hani mavaona movavigirawo hembe dzekupfekawo bhutsu zvokuti vachinje-chinjewo kana paine varume please panguva yakadai hatisarudzi anditika asi yakona kuzotorawo kamaruturutu ane maburi uchiti unokupa vanhu urawana kukurashira unotorawo zvinhu zvimwe zviri zvakatiwo munhu zvekuti munhu anopfekawo anditika woya uchivapa kana une chikafuwo chaanofunga kuti udawo vapa please come and give them. Panguva ino hatisarudze kuti zvadai. Anditika once more want to say thank you very much to Zororo Pumulani. Vachabatsirawo pavachabatsirawo napo kuti mhuri ikwanise tienderere mberi. Saka kana uripo pakati apa usati wajoina Zororo andifunga kuti uri mudiaries. Ameno to you andisi tinobhilonga kupi. Nokuti angu madiaries chaiwo munhu nemunhu ane zero ane pane polisi yake. Nhasi ukaiwa toigwa nedambudziko chaiwo watsvigwa kutongoenda taiwa munhu wenyu atsvirwa nemba tibatsireiwo Honai havangambozokusii animaona. Saka make sure kuti munhu wese ane plan une zororo polisi yako. Make sure kuti une zororo une polisi yako kuitira kuti ugozowana kudi kubatsigwawo. Anditika kana zvadai bhiza riri kuhwina ndo raunomhanya naro. Haumhanyi nemabhiza akafa kudaro. Kuri mamwe mabhiza anenge adonhaka anenge agwadama. Hauzomhanyi nemabhiza pakuhwina. Riri kuhwina panguva ino ndiyo Zororo Pumulani. Anditika saka munhu wese polisi kana usina ndibate ndikujoinise munhu wese polisi. Anditika munhu wese zvake ngaite polisi. Anditi zvakaoma ndo zviri pano izvi. Sausage wanike Satani akati unonyepa nekunaka kwaye koko mutaura tenga yakanaka Satani handipane chakanaka Satani antorwisa chete inonongo tenga yakanaka imba inoonekwa zvisingaiti inoonekwa tenga yakanaka zvisingatoiti imba iyi. Saka kuseri kune garage but hazvinanobata kugarage because uko hakuna ceiling kune matrasses esimbi. Alright. Saka kune garage rinei kune munhu anotenga motikari achitengesa. Alright. Nelaundry. Alright. Hey. Hanzi ndane 3 months ndisiri kungobhadhara musikana manje inolapsa 3 months inolapsa usedza kunobhadhara uchiti kwai kudii musi unoti uchirega kubhadhara kudai so mangwana unofuma wakaita nhamo ndopaunonyanya kuti polisi akosha warega kubhadhara kudai so next mangwana kunofuma kune nhamo mumba mako iwe ndopauchaiona kuti akosha pane pakudiwa keshi ma 20,000 unewanepi unewanepi maishanas I don't expect this from you. Unobva paita dambudziko cheche pane mukadzi ari kundinetsa mudhayari apa akashekirwa nemwana akusura sura. Ndakumuti naye munin'ina chatinotaura Zororo everyday wanga usina joina kwaenda handisina asi totaura everyday mwana akangokosora kwainobva takahuruswa vanende kuhospital mwana asvika achipera izvozvi so izvozvi kune mari remwana wake takutsvaga maquotation tinoda kumubatsira kutsvaga maquotation. The cheapest quotation yatakawana ndeye 19.5 19.5 yatakawana nezuro quotation the cheapest ndeye 19.5
ndakapera mafuta ndikati une mari hana kana sendi ndikati vigai muno vari kumba vari kuti kwai muzukuru ngauye kuno mbuya wemwana kwai uyai nemwana kuno apa ivo havana kana sendi saka moenda nei moona zvakanakira kuita polisi yakwenda kuchibhadhara pamwedzi wamwedzika ungadewo tongonovigwa dei akutakura mwana wakakuenda kumusha ndikati isa tibatsiri nyaya idzi sha tichabatsiri nyaya dzekuti kufigwa kudi hatichabatsiri takati munhu wese ngajoine polisi unoona mwana nzi angokosora kudai so kwakuenda naye kuchipatara kwakutonorutsa kwakutosvikofa chisikana chakanaka mufunge chachakadorukwa zvimapondo zvakaoma zvakaoma hazvo zvogwadza izvi ngavarega vokutenga rufu vachaona zvavo kuti rufu runongouya wedha watenga wedha huna hunongouya ngavaregavo vachazviona kana gwanyatso kushanya kuti unotengwa mili machai it's 80 rand mili it's 80 rand 80 rand per month unotsvaga chiro kauya panapa vanhu pachitwa malife pakati vedu wendi kuchogo munhu anobhadhara polisi yangu kune munhu anotokubhadharira nokuti munhu anotonyatsokuona kuti uri serious kutotaura mukomenti wede ndauya mwezi uno ndakakakwa nditokumbirawo ndibhadharwe polisi kuna anotokubhadharira kuna anotokubhadharira pakaipa guys saka mapona rigaitinda anditi kana mune zvamunoda kuti udonetsewo kumhuri please mungotibatawo handitika mungotibatawo kana mune zvamunoda kuti donetse yandigadzirira zvaundine kurasenberg nandaya kuti tizoona imba iyo iyi zvakaoma zvogwadza izvi rakavharwa mamakia voda kuba polisi iri important kwete zvokutotamba polisi ndo chinhu chiri important zvinani kurega kudya ako zvimwe zvinhu kasi polisi unayo zvitori nani kurega kudya zvimwe zvinhu asi polisi utori nayo zvitori nani zvitori nani kana kuti unongosina kana polisi kana wakajamba ka1 dorini enda unobhadhara unongonobhadhara kana wakajamba ka1 usazojamba 3 months kana wakajamba ka1 enda unobhadhara usazojamba 3 months andona ukauya tisha malife pakanyora kuti vedu ndine dambudziko mwedzi unoya zvisi kundibatana ndichogona ndibhadharana 8 rand yangu yepolisi kune munhu anotogona tokubhadharira kana 6 months chaidzo notatoona uri kukumbira zvinhu zvine musoro pane kuya kuzoti ndokumbirawo keke rebirthday unoona anotoona kuti utokumbira zvinhu zvine musoro mbaya ndigwadzai polisi iri important guys polisi ndo chinhu chiri important paupenyu ndo chinhu chitori important manje because pakaipatika chinungu zati vanongouya nebhaudhi yacho yakanaka nebhaudhi yacho yakanaka but inenge yakazara masimba nebhaudhi yacho aiwa hakuna kwaunombofa kwakawana kutonzi 6 months mili chero kaenda mapolisi api ese hakuna inombonzi 6 months hakuna kunzi usabhadhari 6 months chero kaenda kupi nekupi remember these people they are running a business ka ibusiness ofuti kwavari saka iwe mili manje kana uchiona kuti hazvisi kubatana wakatora 230 ka unobvumidzwa kumborijusa handika unobvumidzwa kumborijusa wovafonera udzati for now ye230 handisi kukwanisa ndoda kumborijusa ndimbobhadhara kana kuti 110 pamwedzi kana kuti 89 pamwedzi handika kana zvazobatana chadzokera papolisi yangu you are allowed to do that woinda pane 90 rand iyoyo you are allowed to do that andimona unobvumidza kurijusa kubva pa2 chakadaro yangu achitaura womboenda kunochinja svika zvinhu zvako zvanaka wozodzokera pa230 yako iyoyo wombofanira kubhadhira kana kuti 100 chakadaro vafonere uite izvozvo mili bata jina uyo akanzi jina ndongoyo bata jina uyo akubatsire ari pamusoro pako apo bata jina uyo akubatsire urijuse umborijusa svika zvanaka wozodzokera pa230 yako iyo inde unobhadhara mangwana chaiyi hanzi I want to join tsitsi uya undibate kuseri kame uya kuwhatsapp yangu kuti sindikujoinise ndo chinhu chakakosha ichi uri kucape town ikokoko konzi kwaitika nhamo unodini iyi namba yangu itsitsi namba yangu ndakupa iyi namba yangu ndakupa namba yangu ndakupa unoya kuseri uku ndokubatsira reduce
joinai police guys yakaipa ndati mwana yeye mudhairisi yeka nezvino ndakamita ndisingadi kuudza angu kupa nguva dzakafanira idzi but ndofanwa kuti ndikuudze izvozvo zvakadai. Uri kuona pane ndichitaura payaka kuti police dzakakosha uchitikwa kuti ukuonaka ona zvaitika nemwana apa mari 19.5 taiwanepi but kana unogona kujoina tavi but inenge iri international of which it will be costly ndo ndabo zinokwa kubhadhara international mapepa eBotswana anenge anonetsawo hai amen. Hey guys, ndafamba ndatiwaya kuno tizoona izvozvo ndada ndidzokere kuti ndidzokere kuRustenburg ndanotofambira kuti tizoona imba iyoyo kuti tikwanise kutsvaga reyo because zororo vakacho vakati saka togoenda sei hatikuzivi ndi mune vanhu vakataura nemi chiorganiza imoya kuno 20 ndatomukama kusei ndichiuya mili unotaura naye taura najina anozotaura newe kuti warijisa wobhadhira mari taura najina ndakuudza pamusoro apa kanitsvaga akanzi jina ndonge padenga apa utaure naye anzi nhasi are you writing solo ndiri solo nhasi ndichitori ndega ndina Kelly wandatoya nayo because nechingadi kufamba ndega kuBoxburg Louis kuBoxburg ndina Kelly zvangu pado na Kelly mangwana tofambira dzaya dzenigikiri dzamai vaya tofambira dzamai vaya mune mwana wavo mangwana naivedu yasikada kana munhu kasi makachonawo guys makachona kana munhu chaichaiye guys akauya kuti kune kwakauya vanhu 2 mwakabhadhira 300 rand neakabhadhira 100 rand kuti tengere vana mai vaya chikafu pane 400 rand chai 400 hakuna mumwe munhu akacontributa anything 300 rand ne100 rand 400 ndo mari yakabviswa panapo titevatengera amnotipe 400 indikazopisawo tototenga zvinhu zvingani hanzi Boxburg ina nditobozivi kuti tiri panonzi pai nhai tiri panonzi pai Boxburg North ane 9 years Lorraine she's 9 imba one here shuka iyi one yakura iri pakona futi namba dzambuya ndoko kupa isei amusati mabatsira mai ava nemwana vari kuroya ava asati avabatsira tofanira kuti vabatsire mangwani makuda kupiwa namba dzavo sekuru mangiza hazviiti dzambuya ndimbokupi chokwadi aileti taura chokwadi zvako iwe aileti taura chokwadi tumelo ndiye akabvisa 100 rand yake nezuro shuwa tumelo ndiye munhu akabvisa 100 yeyu chete ndiye akabvisa 100 ndiye akabvisa 300 2 chete ndiye akabvisa 100 ndiye akabvisa 300 chete saka ndizokuudza kuti vezororo chengeta vanenge vatenga chii tavapa chii takuya kuzovapa chazokudzai chaya tovapa I will tell you zvakare handitika tinge tiri tese pano Lorraine, a German account is not there. Unenge wakuenda through inenge yakuzojiwa times 2 manje. Ikaenda kuna cherezo yakuno. You can send direct kuno Lorraine. You can send it direct kuno straight. Anmona, mukosa send direct kuno. I think so kuti mukaisa tumira ne world remit totoitora mangwana yawa tikatotenga mangwana acho nayo. Anmona. Ende vanhu vari ku Germany muzoti mapolisi edu ezororo aveko ku Germany. Mapolisi edu ezororo ari ku Germany mujoine please kafato kunza kumba will bring you back home. Vanhu veku Germany, UK, Australia, Canada, America taveko
Anditika. Alright guys, totaura time antika. Totaura time.